Hazvisi nyore kufusira vana vaviri panguva imwe chete. Iri ndiro ronda rinonetsa kupora mumwoyo rinenge ragadzirwa, asi tinongoti nyaradzwai nashe. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, ndadzoka pano a quick update pamusoro penyaya yevana 3 vakafa ndokuzowanikwa vari mubhuti remota pacar park kukuwadzana extension. Pavana ava 2 vacho vaiva mukoma nemunin'ina vanova ivo ane nyasha and anopaishe muzanangu, uye mumwe wacho aiva wepa next door. Pari zvino vaviri ava vanova mukoma nemunin'ina varadzikwa muzuva ranhasi kumusha kwavo kumasvingo, apo kwaitwa munamato wekuonekana navo nevanhu vekuchechi kwavo kuchechi yeBethsaida. Pari zvino ndichakupai vhidhiyo revana ava vachiradzikwa, asi ndokumbirawo mungouya mucomment section mungonyora kuti rest in peace kuvana ava. Hakuna mweya mikuru nemweya mudiki, asi kuyera kwaMwari nokusika kwavo naMwari tinovaremekedza pamberi pechigaro chaJehovha zvive zvakarurama muzita raBaba noMwanakomana neroMweya Mutsvene. Amen. Takumbira mudzikisi mabox. Munotanga ari mukuru mungomira, kana mukuru adzika mudiki uzodzikawo. Famba zvinyoronyoro, zvinyoronyoro, famba zvinyoronyoro, famba zvinyoronyoro, famba zvinyoronyoro, zvinyoronyoro, famba Then second update inyaya yeSocialite Josephine Mutongi, uyo aipomerwa mhosva yekuba mari achiti iyo iiswe muEcocash nemuinbox make ichinzi ndeyechema. Josephine azosvika pakuchema achikumbira First Lady Mai Auxilia Mnangagwa kuti semadzimai vapiwewo mvumo yekumacha vachibva kuna Bulawayo Road kusvika pamba pevana vekushayika ava. Asi arambidzwa nemapurisa eZimbabwe Republic Police, aenderera mberi akati dai Zimbabwe Republic Police yaitsvaga vanhu vane mhosva semutsvagirwo waaitwa muzuva ranhasi, kwaisaparwa mhosva munyika uye zvinhu zvaifamba zvakanaka. Ngatinzwei Josephine Mutongi achitaura, asi kana mapedza kuona this video vasangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi.
ndinodyara mungwana rano anakomana wedu anopaishe kuti muviri wake uzorore kusvika kweromandani muzita raBaba Mwanakomana muzita raMweya Mutsvene. Amen. Ndinodyara anonyasha ndani kuti azorore rano akalindira kuuya kweromandani kana ichiuya muzita raBaba Mwanakomana muzita raMweya Mutsvene. Amen. Ndishatiitireni kuti basa zvakanaka kuti muedi kuzorora. Ndataura izvi nekuti Ishe vakarayira kare kuti munhu kunazva kuti mukadzi adzoka nemusingaperi tichadzokera kugura sezvakatova kugura, tichadzokera kudo zvakatova kudo, tichadzokera kudota sezvakatova kudota. Wai maraitira kuba kudhara kuti maindi haadyari anopisa anotora dauti. Amen. Kuno kwedu tinodyara mubvusa izvozvo. Mwari atibatsire pazvinonye kudzamarare nokusingaperi. Amen. Taikumbira vaite basa tisataisiwa ngoni nemutungamiri wedu. Apa levo woita matanda. Nditaura kungano yerufu na mashoma. Haleluya. Amen. Ndataura kwa muri kare ndikati kuna Jehova. Zuva rimwe kana gore rimwe rakangofanana pamberi paMwari ndiyese paJehovha.
makore akawanda kana mapfumano kana zana kuna Jehovha zvose zvinokosha. Nokudaro isu sevana vaMwari tinoteera nzira yekurayira kwaMwari kuti zvigova zvakanaka pamberi paMwari. Ishe vatikomborere kumbana navo muzita raJesu. Haleluya. Nokudaro nditendere mashoko angu mamwe chete akafanana kuvarirawo kuti Ishe agotiitira zvakanaka. Ndichanaenda mapesa angu mashoma. Ishe vatibatsire.